Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Yesu wewe chokwadi. Ndakatema kwa nemo. Mwari tatiro. Ini ndio tualisha tukashoti. Hapa ni Daya mapano kwa mbili badala ya mambo mtasa menye kunywa kwa kujira juku zitarangu ni mtuko wangu na Juliet iyo wakanyorwa zita rako nemutupo wako pajira dzuku nani na Juliet Nyawema na Juliet Nyawema wakariona sejira andina kuliona sejira akati ndakanyora hauna shogora nya ndimashanda kwa sinda wakapura kuti titakunje takanyora inini akakupura takanyora inini akanyora kadzeri akanyora iye ndiye akataura takanyora achiti ndakamanyorere aiti akanyora kuti isu taitaura nezvekuti anodanana nakanza muwadi wedu saka asi pepo sekunyora pajira dzuku yanga iyeyi kuda kuuraya kuda kuuraya mese makanyora pajira dzuku icho bana Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Ndamira pamberi pedara ramambo mutasa. Zvese zvechokwadi. Zvese zvandichataura ndezvechokwadi. Ndikanyepa chabatwa nemhosva. Ndikanyepa ndichabatwa nemhosva. Mwari aribatsira. Mwari andibatsira. Inini ndamira pamberi pedara. Ndamira pamberi pedara ramambo mutasa. Kuya kuzopura mhosva yangu. Handina kuramba changamira kuti ndakanyora vanhu ava mazita avo pajira dzvuku. Nekuda kwezvavataura kuti vaifamba vachinditaura chokwadi kwanga kuri kurwadziwa kwete kuti ndaida kuvauraya kana kuti ndine zvandakashandisa ndakazviona mufoni ndichibva ndanyora ndega nemaoko angu pandasunga jira riya riya pandandori rasa pamharadza asi zvadaro jira wangori kuyasirei wangori kunyorerei mazita ndopanenyaya kwanga kuri kurwadziwa kuti vasiyane nekuramba kutaura nezvavo kati intention yekuti warwadziwa wobva wanyora zita remunhu pajira tsvuku wobva waenda wobva wasunga wobva waenda pamharara okusatsono yanga iri yanga iri kuti vanyarari kuti varanyarari kutaura nezvezita ranga varege kuramba vachitaura nezvezita ranga kunyarara nerufu here kunyarara nei kwete kunyarara because tsono kushandisa tsono in whatever way pazita remunhu intention yako ndeyekuuraya munhu saka iwe wakashandisa tsono intention yako kushandisa tsono yanga iri yei handina kushandisa tsono changamira wakashandisei ndakanyora neballpoint pajira dzvuku ndikasungirira tsito ndikandokanda tsito yaida kusenzei kuti vanyarari vasvipe mwoyo nezveupenyu hwangu akakakupa idhiya iyoyo ndiani ndakazvitora mufoni hatina ndao nefoni hapana ndao nefoni kuisa munhu pamhara rufu vanotsikwa pemunhu ega ega kusunga munhu kudaro kuti ndakusunga narini mamutasati bvumi Nisho wao sawichera ndakatunganya ika igesi sawichera asi mai avo ndakavabvunza ekutanga wakatochinja zita rinonzi Anatolia wachiramba zita rako vanonzi Juliet akati ndi munonzi Anatolia sure here ndinonzi Anatolia Anatolia twati sisi wao wanyora zita ravo ukauraya Mazinzo. Saka wapedza izvo ndakazvati maine sotaura nechikuwani kuvanzaiwa ndinonzi Juliet. Fine, wapedza izvozvo. Ndakavabvunza futi
pane shamwari yavo yakazopa umbou chapupu anonzani mayani Diana Mshonga. Ndakavabvunza ndikati inini kake chitu zvanzi inini ndakatotumwa namai ava kuti ndite ndivavharidzire kuti ivo vari kubuda pachena. Mai avo Diana Mshonga pamberi pasabhuku wakati inini ndini murizejira wati ndatumwa namai avo kuti indirege kubuda pachena mazidzo. Mai avo vakazoti chapupu mashure macho padare rangu rechituru wakatobhokopota padare pangu ndikaripisa mbudzi mai avo musimuka padare rangu chipopota ndikaripisa mbudzi. Amai avo zora kuti aiwa chamambiri inini mai avo kama wandituma kuti iwe ndivharidzire ndirege kuoneka ndite cover. Ndikavati okay maita basa mai akumo imi makanyorwa mazita ndimakanyorwa mazita. Amai avo akanyora mazita. Amai avo akagara apa Alice kwenyu ndo akamboenda first time wadaidzirwa jira nevana vechikoro ndobva watovatarisa jira. Amai avo akati aiva ngatipfutsire jira iri ngachere gomba tichipfutsire ndokutora badza kumba kwamai anzani kwamai madi ndokunopfutsira jira mai wako wanzobva wamwaya sauti kuti hazvina basa. Ndopandakabvunza kuti sauti makambotara kuti zvandakatara kumba kwavo badza makatuma zvakandakatuma imani shamwari yangu vatori badza chipfutsire chijira. Then wanakashoti wazonzwa nyaya iya kuti mazita anyabuda pajira uko pavakaenda kumba kwakuweni kwaAlice Alice akati anorwa negumbo yavo asi jira chirwa pakati pavakaenda kashoti asipajira pasisira ndokudzoka kuna sabhuku takanyoma zita pajira dzvuku yakabaya netsoro asi hatangorwa jira. Wakabvunza nasabhuku wakamboramba. Sabhuku akaenda navo maprofita variko kunya kuvhiriji wakazosvika pakuti hatichazivi kuti vakufamba sei mai vava. Wapedza izvozvo ndopoka padare pangu ndikazva kuti mai ndokudza kuna sabhuku isusu tati tibvume nyaya mazinzwa amai vanhu ndokati jira nderanga ndikati okay makati sabhuku mai ava ndokutauri ndakandorichera jira riya after 2 hours taiiga mandandoripisa jira riya. Makatipisire jira iro bosira umboka okay makadze nani muite izvo zvokunyore jira mazita avanhu mupedze mupise. Chechitiri nyanga yacho inonzi ani yakakuti imi munyore mazita evanhu zvanzi nyanga ndini ndikati okay kana muri nyanga ndipeika tsamba dzezinati zvanzi ndinge ndapedzire jira iro. Saka ndakati nyaya iyi changambereke nini yakada kundiremera saka ndakamunza kwakuri changambereke kana mune mazinata pano mwajoinize nezinata dzepano wasangana wachizotaura kuti Joshua uri chii nyanga iyi zinata wako uri papi certificate yako iri papi changambereke dari handisi muprofita. Saka ndokusi muprofita saka akakuti musunge zvese zvamakaita izvi zvinoita. Ndaishandisa foni. Ndaishandisa foni. Mufoni mune zvimwe zvimagurupu zvekuti unoona zvakasiyana siyana ukabvunza unongopindura. Ndo zvandakaita. Handina ng'anga, handina muprofita, handisi muprofita. Nyaya yedu chacho handinotoeka. Nyaya yedu ndiyo yakazokonzera kuti zvise zviitike. Nyaya yedu chaiyo pairi munodanana here nakadzi Kwete. saka muri rwadziwa ndii Nekutaura. Makakanzera zvori Handizivi. kudai munhu akafa Handizivi kwaari izvozvizvi. tatikanzera uri ipi machititesende kuti ipenakanzera kozana mutu tadota unosvipemura kuti wasataurika nezviravheri adzikanzera zvipamwoyo wei Pane zvinhu zvandisuziva kuti kanzera uri Bhiba. hasi kanzera wenye Tikati pane zvinhu zvandisuziva kuti kanzera ari Bhiba Changamire. namba dzake dzefoni Handizivi. ndinacho imimi chakazoti vanhu vatangotorodana nakanzera chii Handizivi kuti chii chakaita kuti wataura kuti ndikudanana. makarorwa Ndakarova. muri mwenyari
ari kubasa haana kukwanisa kuya. Hai. Murume yangu yakudari murume yasi. Pangatete Alright. Karena varume kuti maitwa kanenya kutamba nakadzi. Mune umboyo. Ina ndakuvira tatotaura kudaro bachangamire saka zvakatomishamiswa kuti zvabva kupi zvauya sei. Saka muri kuona tiri ropa. Zvitoshamisika kuti ndichitovabvunza kuti makanzwa nani iwo wakati ini ndikunzwa kuti muri kufamba muchitaura uye achita ndiwakandinzwa ndichidaidzira murodhi ndakadhakwa ini zvandisina mugona ndaita ende handida kusvika pakudaro. Kana wadhakwa unozoziva zvokuita unomwa mabaluzi ndimwe hangu ndinomwa kambusha kaenda kambusha inodhaka udarika kasiko ndokandomaika unotodhakwa wakadai saka mamba chiivo zvesido kambusha kadai saka izainyanyirapa mai wedha makadana nakanzera kana kuti hamunadana nakanzera asi zvamakaenda kuzonoita zvinobva zvati pachivimbo chekuti zveshuwa maidana nakanzera because asati amuzwa munhu anozorubhinya saka ndikakuti nhasi murubhinya saka munoisa machira 30 ered road marano ega ega munonyora zita rangu muchinyora kuti ndikuti ndisvipe moyo kukutaurai kuti muri bhinya imi musiri bhinya jira mavazoripisiri jira pandakanzwa kuti jira raonekwa kuroti pandakanzwa kuti jira raonekwa kuroti takaenda zveshuwa nevamwe wangu tikafushira zvataurwa nachangamiro. Saka zvadaro ndakati nekuziva kuti ndini ndandaita izvi ndakanotora jira rangu ndikapisa. Mmeponi jira rionekise mari sepamana Unototsa nekusaziva. intention yedu kuti tonatazaisekere kuti chakakuita izvo maizvitira chii handiti jira makatengepi Jira ndakabvarira pahembe yangu. makadi Ndakabvarira hembe yangu tsvuku. Ndinezirembe. mabvarura hembe tsvuku mamanyora mazita evanhu makanyora mazita evanhu wangari Ndakanyora mazita evanhu 4 makanyora mazita evanhu 4 bona ndowekutaurira handiti makanyora mazita evanhu vamaiti ndo waikutaurai ii mama uzwana ndo wekutaura zvaisvika munzeve dzangu changamira. Zvimwe zvacho ndaizoudzwa nemurume wangu achiti ndanzwa nhai yanditi zvakati sezvataurwa neava waibva upfuura wachitaura wadhakwa wachipfuura. makadi motoona chikutaura moenda una sabhuka motoona sabhuka kumanga vanhu havari kufamba uchitaura ndakazvikataura dai wadaidziwo muwataurwa kuti ayo ngausanditaura Zvine kuuya mupfungwa ndakangomhanyira makafunga kuti sabhuku mukuru ijira tsvuku munopinda cheche nguo tsvuku ai makambozviita here manemwe zita iro makamboisa futi iri pamari kwete iranga riri kutanga saka sei mamunye confidence kuti panoshanda ndakanga ndazviona mufoni changamira. zvakabva zvaperera saka kutaurwa kwakaperera tomboti jira zvakasenza here Hazvina kushanda. Hazvina. saka muchiundotaura mudana nakanzera Kundotaurwa nenyaya yejira irori. nyaya yekudza jira inyaya yekuti mudana nakanzera Izvo zvakapfuura zvakaitika last year ngaSeptember. aiwa September kurestirei ipadhuzestereka kanzera makadanana naye kana kuti mudana naye Kwete changamira. Kwete. Ndina kudanana nakanzera hatidanani nakanzera. saka rume nenyaya yekuti munhu wabvuma nyaya yake zveshuwa jira ndakanyora ndakaisa mazita enyu maintention yanga iri kusailenzai nekuita sei maamudzi mimi saka munodati akuitirei sei pamusoro ichangamira inini ndiri mwana wamai ndakandikumbirawo kuti zita ndoitwa Isidore Kanzere
ndanga ndichikumbirawo kuti pakutaurwa kwenyaya iyi mutange mambonzwisisa ukama huripo pakati pemhuri dziri pakati penyaya iyi, nekuti matangira ari kuita nyaya ichi kuita kuti nyaya iyi izotela kuramba ichitaurika, inyaya yekuti zvinhu zvinoramba zvichitaurika pafamily. Ava vari kunzi wakanyorwa zita ndibamunini wangu, munin'ina wababa wangu, ava ndimai wangu, and then ava vacho uyu mukoma wangu vari kunzi wakanyorwa zita ava ndisisi wavo, handiti ava vatiperekedza ndisisi wamama futi. Saka kuti munyatso kuona kuti mukatora nyaya yacho the issue by him is not about the family relationship. The issue is kuti mai wako waadmita kuti jira ndakanyora mazita ndikaisa pamharara. Ndo pane nyaya ipo. Ndo pane nyaya ipo. Zvekuti uri baba munindi mai nini ndiya izvo dzakuzoti majigara madzoka kumba. Chigarisa naye pasi semhuri. Muwirirane because mai wako iwewe kana iziva kuti baba munini nditete uri maiko aiwanyorere ipapo taura nei kutaura chakaitika kuti chinozoita kuti tinyore tine zvitendero zvakasiyana siyana ndokunga munozvinzwisisa kuti kubhilivha kwatinoita tinobhilivha zvinhu zvakasiyana siyana. Ndinokwanisa kutoona kana pafoni mazuva ano kune zveartificial intelligence kune zvechii kune zvimwe zvisinei nekuti ndokwanisa kuti zvakafanana nekuti changambe pamusoro zvakafanana nekuti isusu nhasi uno ndo zvinhu zvokuti akura chiziva kuti kana kuti mombe dzikarasika wana mai tinoise tinokwidibidza mapoto padho anditika hazvina nganga yakandudza hazvina chii chakandudza isystem yekuti ndinoziva kuti kana ndichida kuti chakadai so chipfuure pandiri ndinochipfuudza nenzira yakaita sei. Apa pachishandisa nzira yekuti pachishandiswa nzira yekumaprofita ndo yashandiswa kuti kupfuudza nyaya iyi tadziwa iri kuita sei pachi mama wako ndizvo zvawataura. Aiwa ndati nzira kwete kuti vaenda kumaprofita nzira kubvunza munhu akaita asi iwo uri muridzi wenyaya iwo autonetsa asi hausi muridzi wenyaya, muridzi wenyaya abvuma nyaya. Ndakanzwisisa mukomo tikadaiswa hatinisina chatagadzira ndisikuda kunyepera ko zviri kudzoka zvichiitika ko zvakawandisa dauti munzwisise kuti tasoda kuti panoitika chimwe mangwana mune brief understanding yekuti kumasure zvakamboitika zvichifamba zviita sei ndikwanisa kungoita mwana asuramo but pandoti munzwisise ndekudai so kune zvisindiro zvakawanda zvinotora zvekuti tinoziva zvinhu zvakawanda wanda kuti maroma anoita sei mauya anoita sei mauya anoita sei mauya anoita sei zvimwe zvacho unokwanisa kutopractice zvinhu zveuku uchiziva kuti zvinodiporesa but not kuti hanzi waenda kuprofita direct. The same applies ndichizoti ndingi nandingi vari kundinetsa ndinoziva kuti unonzi nyora zita kana rakadai so netsito pakadai so dai so wodzima munhu iye anosvika mwoyo nenyaya yako kana kuti anosvika pakunyarara nezita rako handiti zvitendero zvakasiyana nekutenda kwatinoita. Ndakasenderwa nyaya dzacho ndakazviona zvese ndakasenderwa nyaya dzacho dzese ndakazviona aika mwana dauti mune uyu ndi mai wako handizo mai wako unofanira kumubatsira kuti mai iyi zvinoitwe zvazviitwa handizo zvitendero zvautaura zvese zviriko zveshuwa asi hauiti chitendero uchiitira munhu asingachifariri indi neme kuti chitendero chako iwo chitendero chako iwo unoitirawo anopindiranawo nechitendero chako hauiti izvazvuzva kwangike ndinoenda kuchechi takadhakwe kotosvika umira muchechi kwaya kutodzowa ndichimba jesu ndakata madziso akatsuka iri ndakadhakwa asi Johani Maranga unotobvisa bhutsu uri kupi kana haitovhumiri nero racho kutoribata iona kuti mwaba kuribata asi kuangirike inoti bata imwa asi usadhakwa asi wakawanda inoti kutoenda kuangirike kuti chakadhakwa anoona saka ndikutiwoka kana chitendero chako chiri chekukwidimidza hari handisi usanokwidimidze hari pamunhu asingachengeti hari izwa ndozvandikutaura kuti chitendero chamai wako ndo chamupinza kuna taisirewa because aitira chitendero chake kune munhu asingachidi yes kune freedom of worship ati iriko freedom of worship asi haitauri kuti kana inzi freedom of worship
inonzi freedom of worship yako iwewe inofana kuimpacta on the other person anewo freedom of worship yake hai anozwa zvinotaura iwewe kuidimidzira poto anoziva kuti poto inodini anobhirivha kuti poto ikakudibidzwa zvinofamba usakwidimidzire poto munhu anobhirivha kuti fodya ndikarikanda pasi rinosenza zvatosiyana saka yakaitwa namai vangu iyi ngatibvume kuti mai vangu vakadii akaganganisa nekunyora chii mazita asi chaunoti tikubatsire iwewe unoti tikubatsire mafamily relations now kuti vana vamunini namai nanatete kusawirirana kwavo vawirirane nekuti kumba hakusokugarika nenyaya dzekuti havasi kuwirirana chikuti chimwe chikuti vasawirirane chii zvitendero zvavanopinda zvakasiyana andizvo saka tikuti aiwa apa ngatipotire nenyaya yamai badzi kuti mai vazive kuti no zvandakaita zvakadii zvakashata mangwana handifaniri kudzokorora futi chii zvinhu zvakadaro especially paine accusation yekutoti uri kuita zvinhu zvisingabvumwi pane accusation yahandautara kuti iye mai wako mukadzi wemunhu asi ari kunodananawo nemurume wemunhu no aiwa hatinoti ndosati it is not an issue no dai anga iri issue todaita kuti mawitness ngauya mirapo kanzira tiri kuda mirapo handisi kana tine umbo wefoni nechi toburitsa kuti zveshuwa maidini maidanana asi tatiyo haina mhosva ine nyaya ndeyekuti mazita akazonyorwa pajira dzvuku dai anga akanyorwa pamajira machena zvodai zviri zvakatosiyana asi akanyorwa pajira machira erufu red ndopane nyaya chiripa saka isuzoda kuti isoke tigara kupasirirataziva ndimai wako unoziva ndimai kuti mai asi mai akashaisha washaisha unofanira kugadziriswa saka mai zvaanofanira kuita manje kana kuti adanani nakanzira ngaaendewo mangari kuti vanhu ava vanondipomera mhosva yekudanana nakanzira ndisingadanani nakanzira ane maruramiro api iwawo awosungwa kuzi mimi muri kusungiwa nyaya yekuti chii muri kutaura munhu kuti mafalse accusation deformation of character mai wako ane maruramiro anozviita izvo asi munomu manje mai vako ndiye asungiswa nenyaya yekuti akanyora majira mazita ewanhu pajira tsvuku ndozvatikutirana isusu kukaucha kwedu kutradition jira tsvuku rakamirirei rofu ukarisunga zvinorevei ukaribaya ukaisa fundo pajira tsvuku zvinorevei wasunga chii chawasunga mweya wemunhu ukazoisa ndikatsono rufu ndo zvinoreva tsika dzani ndo zvatikudirana zvono muno mati ndiri nechinhu chiri civil kana chiri criminal nodira nechiri customer zvatinogara nazvo chii everyday ndo zvatinoda kuchengeredza izvo ndosaka ndati wakomana mama tiine machira enyu akanyorwa pachii munhu wati ndakambozvinongawo pafoni ndandisiri kuziva ndiani wakanyorwa umwe pamusoro ichangamuinvetwa arisikuweni ndoda kupindura pataura mai kadzirawa kuti ndakanyora vanhu 3 handibvumirani nazvo nekuti ndini ndakatanga kuenda pajira pacho naiwo ndawadaidzira kuti kuri kunzi kune jira rine mazita e1 ndikawadaidza kuti kuri kunzi pane nesene muimba kwenyu tibva tatorana noumwe wangu kuti handei uve mwangu akati handei tinoona pamwe pane rangu tibva taenda mbuya wakativharidzira kuti tisaone mamwe mazita anga akazara jira raakadai rakaita rectangle jira rakazara mazita ekumusoro aya ndiwo anga akatarangana akakasika kuonekwa aya anga akatsitsana takati ngatitambanudzei jira titarise kuti mazita aya ndiwo anaya nevamwe vari pajira toende kotaura kuna sabhuku wabva wativharidzira kuti tisaone mazita aya wakabata jira nemuti udai wachidedera uchitivharidzira vharidzira kwatoti mwechera gomba uredi wabva watora jira bva waisa mugomba saka zvakaratidza kuti pane mazita anga ari kwanga akawanda angasoda kuti titi aone
saka takabva tangosiya wapfisira mukova udaro kwakuzoona ufugunura semanzwiro yamaita kutaura ndada kuti ndimupure kuti mazita anga aripo anga akawanda asi kuti wakativharidza kuti tisaona inini asi munoita zvepolitics handiti zvepolitics asi munoda kuita zvepolitics kwete ndati titaure mai vakanyora wakashaisha ende wabvuma kuti ndakashaisha ndakanyora mazita ngekusaziva ndanatotorawo mufoni vandakuti ndanditowo zvaitwa mufoni ndozvokuturaiwa rumwe wakawanda wari kuti guchai bete rebleki nemuswe zvinyu motora nyemve momixa asvikamo hamandomupandiswa munotanga mubachimupedza kugeza maoko tapera mumwiri zvese zviropa mapete ega ega ndikugiswa asi vari kuita umwe wacho vakuita nenyaya yekusaziva waimbofunga kuti zvinosenza pamusoro changa inini ndinoitwa maita dzekuti mainini wavo ndini mudzimai wababa mini wavo avo chinondirwadza maiguru wakaita nyaya dzavo murume wangu uyu haana kuwabvunzaba asi munhu waanotanga kuisa kubayirira netsono yacho kana kuita zvinhu nenyaya yekuti anogara mucommunity ndiye munin'ina wemurume wavo wanotanga kubayirira uyu munhu atoriwo nemaresponsibilities anti ane vana vadiki vari kuecd wanda kuchengetwawo naiye but kana waakuita zvinhu zvavo zvavanenge waita zvavanenge waziva kuti ndaita zvakati wanopedza wanotanga kuti kumurume wavo baba mumini watiti baba mumini wanditi necommunity kuvharidzira panenge paine root cause analysis inenge iripo havana zvakaitika nyaya yavo havana kukwanisa kana kuti wati wanatete tinanatete hanzvadzi dzanatezvara dziri panapa hanzvadzi dzemurume wavo dziri panapa havana kukwanisa kuita kana dare remuvhillaji asi vanotanga nekubayirira munhu pajira zvinondirwadzawo inini nekuti inini handina chandinoita mbamana zvakamboitika wakabva mumusha wakamboenda nenyaya dzataurika futi nyaya dzakadaro idzodzo iyi second time iyi yaitika futi nyaya dzakaida dzakafanana naidzodzo idzo wakanga waita baba mumini nekuti ari mucommunity oendepi akaita nyaya yake andakaunongedzari baba mubati kumubvunza yeti baba mumini wacho akambokubvunza here kana zuva 1 maiguru kuti wakatiita zvakati makurwira bamboripo wakazviyarana tatitauraiwa musangamire nyaya iyi ndifunga yanenguva yakati rebei kuona patiri panapa kana kumaminda zvondi chaiko kushanda kwacho kwakatoti neiseri taingotendera tichingofamba chifambira iwo wachiramba wozobvuma pekugumisira wabvuma pekugumisira wakabvuma taifamba tichiti jira neson 100 taapadare wachiramba handiti kubva kwasabu kuenda kwachangamire kuzoenda kechipiri kwachangamire ndopakazoti zvechokwadi jira ndindakanyora asi ndikukumbira chi kuti muti mupe mutongo pamberi pedare rangu rachangamire nchombo saka takaona kuti zvisingaiti tisati taziva ng'anga yakadini yakagadzira zvinhu zvavo kuti vadini tisu tisunungurwe changamire tingada kuripwa hongu kuti kana upenyu hwedu tisati taziva kuti tipa zvinototiremera changamire tinewo here susu zvinota tijekerwe changamire kuti tizive kuti ndizvozvo nganga ndini njira iyi nganga ndini kwedefoni kana kuti kandini kaifoni ndimizi hapana munhu akakoza but chandikuona manje nyaya inoratidza kuti kune tumwe tunyaya tunosera twakamboitika kumashure twakuti mhuri yaona mukana wekuti dzipadzagara pachena saka ini zvakunoita takuda kuziva intention yechii yekuti yemafundo zvaireve yekuti mai avo wakachena here kaitire kawo wakachena here unokwanisa kubuda panze apo moenda apa mumbozwa mai arapo mumbofemwa mumbozwa kuti chii chiri kungoitika chachio
pane kamweya kerufu ichokwadi kurayana kwese kwataingofamba kwacho kwaitonzi pane mweya wada kudi werufu. saka endai asika zvamatenyu hamuchadi umuriri kumuripisa tida kuti tiripisane kuti tachenuhwa isusu batikadareera nenge ratofura zvatinotarisira vachangamiri kuna mai avo nekufamba kwatakaita nezvisvo zvatakashandisa ivo vanotozviziva kuti taifamba tichipa pamwe chete ubva vachizoramba kufamba kuneswa kufamba vega zvavo asi tachitarisira kuti changamiri ndiri seni ndakamira hangu efunga kuti pamweni wakandibhadhara zvinokwanisa kuita izvo zvandingakwanisa kuti mhuri yangu irarame kuti handina kurima ndinoita okay ro ndiri kurekesa ndakwanisa kuti wakwanisa kundipa mombe 3 changamiri pandiri zvangu Vamuri makosta atakaita kuya kunokwese ndizasaka saka makosti ese atakaita kuya nevanhu vaone zvese mataifambiswa mapa kuti munanga iwakawanda ndasirikaita mombe kaita mombe vandiri tsoke ndakuti mundidzidzisewo mwana wamai wangu ini ndaane makore handina kufunda asi zapu ndakaiona kamuti murenga kumashii ndichiroorwa inini mama wangu ndauya saka mambona ndakamira apa wane disability nandauza kuti ndiri kubatsira mai hanzi taurai judgment kuti muda kuripwa nei kwete nhoroondo ndada kuwabaira padikidikiraisana zvakadaro mazita enyu ini handina kutadzirwa naanguripa masvipisiro akandipa munini azarangu ndibaya mukoma tiri 10 neuyu kagotwa mai taurai ndakukone mombe 3 ndikutaura kana mukataure mavana Anatolia yawe Anatolia ndiyangaiziziyanga ekuzidei aiwa Anatolia avo mai vatonyimba zita vachidova nonzi Anatolia iyo Anatolia yanesisi wako pamusoro ichangamire inini ndini arikuweni kumbirawo kuti kundisvipisa kwakaita mai ava vachitaura zvisina basa ndandoti wandipawo mombe mbiri ndachikumbira kuti sabhuku wacho wakaita sabhuku asingazivi saka ndachikumbira sabhuku wacho vamutoumudza zvekuita zvemari sabhuku akazoita zvokungawo sabhuku vakusvika zvinotaurawo inini iwo nekukanganisa nyika yavo kudawo mukonemo inini manje kuita pano mufuti wapera nyaya itakaitarisa ngatarise both sides ngatisatarise one side in the event yekuti zveshuwa imi makataurawo kuti adana nakanzuro asi umbowo musina munewo mhosva naye. It's only that pashaya umbo wekuti wakazvitaura kana munhu awitnesa kuti wakazvitaura. Dai mai wanga uri free kutaura kuti ndakataurwa nanhingi kuti nhingi wakataura, zvino hawana wada kufira musaki. Iyo nyaya wakufira chete yanyaya kuti wabvuma kukanganisa kwavo, asi imi hamuna kubvuma kukanganisa kwenyu. Because
haangamboti munoda mukutaura imi kuti munodanana nakanzera imi musina kuzvimbotaura saka taitowabvunza kuti imi makazwanani ava vaitopfuura nepamba pangu vachitaura dzimba dzangu dziri pamusoro pedzangu vaitopfuura vachitaura vachidaidzira vachienda pamba pavo vakadhakwa kana musi wekutanga ndakazvitaura vaitopfuura vachitaura ava vaita baba munini vaitaurira mukoma wavo mukoma wavo uyawo ndudzi ava vakasvika murume wenyu ehe aripe murume wenyu hawana kuuya 077 0779 097 098 macheka imi mobama maimbotaura here mukoma wenyu akatoitika mukoma akabva kubasa vauya asvika pamba vaatondibvunza kuti asikarumana kuti madhamara yana kanzera chichi ndakanyatsozviziva ndakambonzwawo semakoko andakatomurambira ndaiziva ndakanzwawo semakoko izvandakanzi anambokutaura kuti mukadzi wakadana kanzera ndakatonzwawo turo iye ndiyakadira kutaura kwandiri ndakambonzwawo asi kwete kuti ndakataurira murume wavo ndakambonzwawo iwo ndowakati anotaurira pakabva kubasa iwo ndowakati mukoma paakauya akandibvunza kuti mukadzi wangu anodanana nakanzera imi mukati andinozwaaiwaiwo makazwani inini manje mandinogara ndinoita zvemari zvebhawa saka mbava munenge munotaura mwese ngatozvikota achimabvunzira yamanditai vanhu vanenge vachimboita kwavanenge vachimbotaura asi mukoma vazianodibvunza kwete kuti ndinakataurira murume wavo ai murume wanje akazondibvunza asina handi kwete ndakataurira iye murume wavo ndio zviripo kana mukamufanira kubvunza kuti ndinakamutaurira nyaya yacho handina kuti ndakambotaura naye nyaya yacho kuti mukadzi wakati zvakati zvisarichera ane zeneti mari ziripo dzinogotarisa hanzi vanada kutaura tiri pamberi pamwari ndinotaura chokwadi chekuti vana vayanana vagare zvakanaka ndiri tetawo chokwadi ndiri hanzvadzi yababa wavo ndinini ngogara navo vanavo izvo ndinoda kutaura izvo ndakaona kana kwachifiyo ndakataura kwaiche saruchena ava vakauya vari vairi nemudhudhudhu namukoma kumba kwangu waibva wasvika aitaura iye mukoma wake ndiye wakataura kuti tete titaurire soko riri kunongeripi ndikati ripina ndine rundiri kuziva bamwanangu kanzi ndikusvika ndinzwa kune soko rekuti kwanzi mai yavo vari kudanana nakanzi tikati isati rundonzwa basi takanzondonzwawo semasoko manzwira ayo waita wakanzwa wani akati ndakati ndirusvika kubva kubasa wakasvika aibva abatwa ngevamwe varume kunze asinopinde vamwewo aibva atauriwa iwe kadzere tipire nyaya iri papa ndiko kuti azouya atibvutsewo isisi tikati hatiri kuzviziva baiwoye
Zvinokuti nyaya inaka. Wakadzere makadini? Takasimba kusei macheke. Kundani. Right. Ndine mudzimai wenyu mudare mangu. Nenyaya yekuzi pane nyaya yekuzi ari kuakwizwa kuti adare nakanzera. Makamboizwa here nyaya? Makaizwa? Ndiani akakutaurai makuhwa? Sorry, dzokera ndiani akakutaurai? Muningina wenyu anozani? Ani? Tafakadzeri. Nemukadzi wake? Wakamutaurai futi? Wazi message yakaonekwa nani mufoni? Okay, mukadzi wakanzera ndiye akaona message mufoni yemurume wake. Mukadzi wakanzera wabvataura mukadzi wemuningina wenyu, muningina mukadzi wemuningina wenyu wabvataura muningina wenyu, muningina wenyu wabvataura yemini. Maini nakataura ari kuti? Maini nakakutaura kuti? Alright. Saka imimi muri busy here musi wa 18. Ya asi musi wa 18 kamune mafree. Right, ndadu kudaiwo musoko kuno musi wa 18 kati patangoipedza nyaya yemukadzi wenyu kuti tione zveshuwa here kuti adana nakanzera. Musi wa 28. 25. Dare isusu sinenge maSaturdays ka. The last Saturday ya January ndiani? Ndi 25. Ndizo. Saka zatoita kuti taakuti musi wa 25 tikutokuda chaizvo because tikuda umbo hwakakwana. Because pane nyaya mbiri apa. Pane hwanika yekuti mukadzi wenyu akanyora mazita evanhu achiitika vakadzi vanhu ivavo ndivo vanofamba vachitaura kuti mukadzi wenyu adana nakanzera. Right. Saka toda kuti prove kuti ichokwadi here kuti mukadzi wenyu adana nakanzera. 1. Then 2, tochizoitawo nyaya yekuti mukadzi wenyu akanyora mazita evanhu pajira obvaisa pamharira. Alright, it's okay. So thank you very much. Ngatona musi wa 25. Asi kana mako yakaona tezvara hama dzemukadzi wenyu vanofanira kunge varipo kuitira zvinozobuda ipopa. Alright, thank you. Right. Senyaya iyoyo ndanduta. Sewana muriro wakanga wauya. Takati tisati kutaura kudaira makuhwa. Handiti zvangu zviri pafoni. Imwe ndimwe yemazuva ano. Endani muone kumameseji kuti ngezvechokwadi here ngekuti pamwe kunyepera mukadzi wako zvisiri zviri izvo. Ndiko kubva kwakuenda nanhasi hana kuzodzoka kwandiri kuti nditi zvakati kana kuti takati zvakati. Hapana. Ndazwa tete maita tete mataura chokwadi. Ndo chokwadi chatoda ichi. Yaani maita zvakanaka. Chokwadi chabuda musi wa 25. Chauda kuti imi muuye musi wa 25. Munge muripo muchizopa umbo hwenyu because nyaya yese yazi yakatangira pamukadzi wakanzera. Mukadzi wakanzera ndiye akaenda nemessage phone. Ndobva aenda kunomba mainini. Aenda kuona mainini. Mainini ndobva vataura baba munini. Baba munini ndobva vataura mukoma wavo. Nomamira akata nyaya. Saka taakuda kanzera. Mukadzi wakanzera.
nevanhu vese vati mazita avo akanyorwa. Tobva tati kanzira kana kudanana nemukadzi wemunhu tobva tamubatawo nenyaya yake. Kana mukadzi audananawo nakanzira tobva tamubata nenyaya yake. Saka taonana musi wa25 uda kutaura chii? Simuko iri hanzvadzi yemukomana yakadzera wamataura naye pafoni wese. Nini sho hanzvadzi yangu yakauyawo kumba kwangu ikandibvunza, tete makamboinzwawo here nyaya iyi? For sure inini hapana chandanda kuti ndakuziwa. Ndakatomutsura ndikati, mukoma musamhanyeba nyaya dzenyu dzamuri kutaura idzi. Pamwe vanhu vanogona kunyeba. Ndozvandakatotaurawo kwavari. Asi zvine zvawakuzonzwa nyaya dziya dzinobuda kutonzwa kuti tete wacho wazoti zvazoti zvinhu zvinotondirwadza. Pandaitotsura kutomurambidza kuti usadaroba usamhanyeba iwe. Teerera nyaya. Saka takutomboimira ngatisaka musi wa25. Ndafunga kuti zvamati musi wa25 uya wataura nyaya yemameseji mumafoni hazviite kuti inini sangamiri mupiwe manhambazi evanhu avo vamai vava neakanzera yacho muenda paekoneti kana panetwani munotsvaga information kuitira kuti muone kuko wadana kanzera here kana wadana kanzera andizve nokuti uchawatonga timuti urumatatauri rumavhumina wavataura vati umbowo hwakazara unobva pagozi system yakoneti haichiki kana netwani haichiki unotora information from that isusu patatatu tingamusi wa25 tatoziva zvitira kuita kuti chokwadi hachokwadi nhasi chaitosingataura nacho. Saka zviri paini mai G nakanzera kana kuti kanzera G namai kana kuti hapana chiripo. Because pana vanhu vakawanda vachapamba nemhosva dzekutaura chokwadi kana kuti dzekutaura manyema. Saka ngationa nemusi wa25 vanhu vese wavo. And next guest